So if you don't want to be helped, you mchikumboti makangwara. Isusu hazvidi. Tine machannels akawanda ambuya. Ekuti ukasa kubata izvo ndotokubatei. But zvinozowa very expensive. Kwamuri. Kana takushandisa machannels iwawo. Because pane zvamuchazobhadhara zvakawanda kudarika zvamunofungira. Ticheze. Asi pane imwe nyaya inenge iri very clear. Ukaona mwana wamai wako akwanisa kutaura kuti ano dambudziko riri kundoridziwa ndine girlfriend nechakati achitaura zvisina kunyepa nechi, it means kuti munhu iye ari kudai mabatsirika. Anditi handi mega mune problem. Yes, makaunza muprofita anga siri boyfriend yenyu fine, but uyowe ane problem yake yekuita girlfriend. Mune wanhu tu vane maproblems akaita sei, ndo anozi mamarital problems. Kuti marriage menyu mune maproblems ekuti baba vari kuhura, mai vari kutaura zvawo zvauri kuti andizvo ndozoda kubatsirwa kuti zvidzoke pavi muende kuita wanhu mogarisana zvakadii zvakanaka. It's not about being clever or trying to be clever, no, because at the end of the day uchidzoka kunoka chawabatsirika nacho chii kubva kuLondon store? Hauna. Unofanira kudzoka kuLondon store uine something chawabata kuti no, kwandaendawo at least ndabatsirika kuti ndakukwanisa kutaurawo nemurume wangu tichibatsirana kuti marriage yedu idzokere pabange bange. It doesn't necessarily mean kuti munhu aripota ndiye ari correct. Aiwa, munhu anoripota umwe ada kutogwiridza nyaya yake kuti handinoda kutangirwa kuripota, ndikanditangira mhanya kuripota so that vanhu vaite a view yekuti nekuti ndini ndaripota saka ndiri innocent. Umwe aripota vari mukati andikamona kuti mutoenda kujero munoda kutaura kwe, saka munenge muchiti kana mukora irore mototiita auya tikatuta zvatuita ngatiye zvatuita. Uyu murume wamutonaurapo ndiye aripota nyaya yako, asi izvo zvakatomirira mahindra utoenda kujeri nhasi. Saka ndosati kuti kana tawe toda kuza kubatsira, take this thing seriously. Mungachiona ungazivi isu tikuswera panapa tiri kutamba, no. Kana makashaisha handiti chinhu chakangonaka murume wangu, let's go and sit down. Handiti titaura I'm sorry for what I did. Ndakaunza muprofita mumba against your wish. I did this that. Sorry. So wochinzwa kuti iye handiti ari kuti chii about that babe. Not kuti utoramude andozviziva. Oh, ataura ndiani muningi wangu tafunira mwene wataurira ndakavari wese wandozivana handitovazivi asitori muningi wangu. Isusu tikuti isusu tafura kugarira panapa kuti tikubatsire wototi isu achida kubatsira wototi tamabenzi ndizvo tasvika pekutumira vanhu kokutorai because muri kuti imi hamuwi kukoti asi mazoona mauya kotorwa kuLondon store. Wamugara chizvitaura panapa kuti kana usisikadi kuuya kukoti isusu kana tikuda kuti uye unouya zvino hamuna kuuya. Asi nyaya yekuti ndandisingadi kuuya bachana. So what? Nyaya ndakauya mukafo panapa ndikanzi nyaya dzatotongana dzadi dzakwana munozivamiswa 18 munotanga matifonera ndetiwa ndakakona ndikanza kusisina dareba ndozokuzai saka unozondizivisa mainini makakanganisa kuunza muprofita musha wemunhu asingadi maprofita mushamani make murume uyu kana muri pane mamunokanganisana garai pasi muwirirane. Not kuti muprofita haaui komisa marriage yenyu because maproblems akunetsa mumba kwenyu ndiye munomaziva muri two iwe nemurume wako. Maproblems iwa haapedzwi nemuprofita vakana neng'anga. Ukaona mukadzi akuenda kung'anga kana kumuprofita kusolva a marital issue, it means that marriage is failed. Because the next thing chako ndechekuti ukabva kung'anga kuti kutsitikire munhu kuti asangwarise andika ukaona wakubva ipapo the next thing wakutouraya munhu iye wamutadza. Munhu akatadza munhu the next thing akuita sei akumuuraya. Saka isusu kuti hamufaniri kusvika ikoko. Go back
sit down muruzaire pamwe endai mugare pasi pamwe muona zvinoitika zvogadzirisika. Kana mati zveshuwa henyu hazvichagadzirisiki, then the board is in your court. Matadzana anditi muchiona kuti makuita sei, but ini ndinokuta chete kuti whatever you do, zvese zvamunoita, think about kamugare mumashure pamwe. Zvese zvautenya mukaita sei ukaita sei, usati waita zvauta, think about it. Munhu wakabereka musana kwako, funga nezvake kuti zvandiri kuita izvi zvinopromota here life yemunhu ari mumashure mako kana kuti ndiri kuuraya. It's not easy mwana uyu kuti akurerwe nahousemate. It's not easy mwana uyu kuti uchengeterwe nastep mother. It's not easy kuti mwana uyu achengeterwe kana kuorphanage iwe mai uri mberi. It's not easy kuti mwana uyu araramiswe nesocial warfare iwe mai nababa muri chii just because murikutadza kugara pasi muchitaura muchiwirirana aya madues pamwe aya madons zvatopera, then moenda mberi nechii nelife. This attitude yamuri kuita mai yekuti toda kuti yakubatsirai muti unonge izungu unobatsira isusu aiwa tikatobva panapa isusu vamwe kuti tuende totosvika tiya toredi totosvika takutochiita jaketi takutokanda takutochivika zvinhu zvakachena totopedza manheru ano tofatotozvipota takuto anongona ndo life yatoti that's the life yatoexpecta kuti munhu kana upinda mumarriage ngatiite izvozvo kuti marriage idii inakidza. Ukaonaka marriage ikanakidza, even mwana ukasvika pamba, mwana uchisvika pamba, mwana anotaura histori yakakura. Mwana wepamba uchisvika leo, mwana anotaura story chaiyo hombe. Ukaona uchisvika pamba so uone kamwana kakadai kakakwira kakadzika kakaenda kakadai halo kakaenda kakadai inovhera kuti kamwana kari kufa zvinhu zvako zvakadii zvakaringa. Ikona kuti usvika uona pasaidi pedho kamukakadai nhunzi dziri ne kakakutarisa kautonga sumboona rikuri munhu akuya zvino zvatokutaura kuti pamba panapa pikicha yemwana uyu ndiyo iri mumba futi. Baba wakauya wakataura maproperties ese wakaenda nawo kwawarugara kwamaini nemwana wasuchengeta tandine takishop wakauya wakakiya ndo mandaiwanawo kurara ndosaka ndinoziva kuti dai zviro zvomasomutaura kudhara izvo munodai matosvika waladhakusto joyce mukadzi isusu tiri kuti right baba munini imi mitakishopuka kana maenda kuna mainini endai kuna mainini munotangira mainini zvinhu zvenyu zvake chii zvinyowani hamurai zvamamuinazvo because wanika chaifanira chikuchengeta mwana uyu itakishop imi miitaisei endai asi takishop ngaichengete chii mwana because mungati mitakishop magura property maita sei matora everything matora ko uyu anokwanisa kutaura zvake zvakuita zvelife yake chikero anoita zvaanoita but uyu ari kumasire kwake ari kuita sei anga mamusiya anga makaenda kwamusiya aiwa ndati makaenda ka kwamakaenda kwamurugara naye here mwana handiti ndozvanoita kuti makamusiya handiti asi mamusiya muri kutii naye handina kumusiya pachena inini mwana wangu ndiri kuriritira every week ndinoendesa chikafu but ndikuti inini instead yekuti muiti haso yekutaura yekuendesa chikafu kana paine takishop iripo handika kana mamine takishop iri pamberi zvakaipei kuti mai inini handikwanisi kuti ndize mari every time ndikandisina mari takishop iri apa takishop ngaichengete chii mai nemine mari imwenda yekupi mwene because inini end of the day guys mari yekuzi mwana inozi ndinouya every week ndinoburisa guys musanyepelana muri kuona murume uri kuona murume ona ndatorumona here murume ari kukanda uchapinda nyaya yake yari kuendera ndei nyaya yake yari kuendera ndei next after him ndiani hatisiri paipamodoramu takamire pamusoro inini ndaedza zvese maprocedure ese
taenda kuna shefu Mchongo ati takura nemende kumusha akamuka akatiza akaramba kuenda musha kwawo ndikaenda na tete na samukuru anditi ndosadizo kuti kwesoka pamwe pachoka anditi chino ngachimbotange mumbori true pasina munhu wechingani wechitatu then kana mafunga wechitatu fungai munhu ari chii anokubatsirai kuti zvinhu zviende mberi noti munhu anowedzera ronda riripo umukuzarinza kuti ini nditofunga kuti kana zvichinetsa chaizvo kana zvanetsa munoita appointment kana matadza kuita namoto itai appointment muuya kuno tobatsirana because ini ndotomboendawo ndinotoendawo kwangu kwatoendawo ndichidzorwawo pamusoro echangami inini kuona kwangu ipapapa pachashandiki kusashandika kwakuitaka mukatarisa ndine mapepa emamedical report inini kutiza pamba zvireuti handisi murume ndiri murume chaipo asi zvaanozondiitira ndezvekuti ndinozonzwa kuti vanhu vapondana hama wanatezvara nanatete handiti wakasvika pakuti isu hatipindiri banyaya iyoyo wakageza maoko ndosaka makaona wandisungisa kwa chief Makoni reason yacho tati nyaya yako taizwa kwauri kuda chaiko you have already made up your mind asi takuti in the process yekuti you have made up your mind handiti chiita zviri correct asi pauri kuita zvinhu zvako zviri correct usakanganwe chii takuona iwewe mweya wako ndokuti hauchani ndo mweya wako ndokuti hauchani saka ndosati kuti mweya wako kuti wati hauchadi haumanikidzwi asi uyu yasei kuti imimi mai kuti mugare muri safe musamire kuti chikafu muzi tinomunza every week tinoza chikafu ende chiendai kumaintenance muzive kuti mari yenyu iri guaranteed kuti mwana anouya nguva yake yandishina anoda kudya nenguva mari yake inouya nenguva chaazouyawo nacho pamusoro achirambwiva isupplementary vanhu vanotora maintenance zviri wrong maintenance hazviri kuti ukazibhadhara $20 ndiyo unouya nayo chiripa $20 aiwa iwewe nerudo rwako nemwana wako newana vako ndiwo unokutaura kuti aiwa mai ma$20 epamwedzi aya arapa asi ukati gare gare after 2 weeks uya neshuga yako uya nechi chako uya nechi uchita wana ndewane ndewangu asi icho chete chinoitirwa kuti paite make sure kuti sipo inofanira kunge iripo every time iripo ndosaka inzi the basic needs dziripo ndosaka inzi chibhadhara neuko kuti isvikire direct kwauri asi hazvikutadzisi kuita chisingabvumirwi chete kubhadhara less than chawazobhadhara asi kubhadhara more than zvawazobhadhara welcome. Thank you. Chiendai muite zvomutataura changamire inini toda kukumbira inini ndikasvika pamba mukadzi uyo ari so violence ndosaka ndakumbira kuti izwaikachama tati mimika mai mazwa chii azi violence kana munhu ari kuya pamba chiya kuona mwana atina musasaite zvechii aiwa ndosaka ndatika imimi zvimwe zvamuri kuitaka ati musaite chii musaite violent kana auya pamba handiti imimi izwai aiwa imimi izwai ngabai pamba zvakapera kana ati ndakubuda siyadi abuda pamwe pacho muchazwa musi muri funga kuti munhu wauya kodini wauya kuti ichichi panapa wobva wazwa kuti mumba makamira sei wobva wapinda govhavhara do munomudzinga zvatopera ndozvanditaura saka ndosati kuti garai makadii makagadzirira hamuzivi musine chii